pamusoro imambo, pamusoro ivedai. Ndauyo nenyaya yatakawanzwa isu sedare iri nhau yekuvigwa kwemwana zviri kunze kwemutemo. Saka takatsvaga sabhuku Gukwe ndomunova makaitika chiitiko ichocho. Tikazowana kuti akanga apa mvumo yekuti mwana yavigwe ndiPrivilege Gukwe. Ndo vaviri vandauya navo nomudare. Tichakumbirawo kuti Richard Gukwe naPrivilege Gukwe musumudze maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Privilege Richard wotaura zita rako. Ini Privilege Gukwe. Taurisai. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namabongo. Mwari ave mubatsiro. Tinotenda semaoko pasi. Chakumbirawo sabhuku Richard Gukwe uziviso dare maererano nechiitiko chakaitika chinoshamisa mukati memusha menyu nemwana akavigwa usiku. Pamusoro iMgurwa, pamusoro idare rose. Chokutanga ndinoti shoko kuya kwaro richitotaura kuti kwakavigwa mwana usiku ndakakahadzika. Nekuti zvakadaro hasati zvamboitika mumama. Zvakaitika ndezvekuti pane mwana airwara. Aiva aine matambudziko ake ekukura. Aitendeswa kuchipatara nguva nenguva achirapwa. Saka mwana akazokurirwa neurwere akashaya. Ashaya Privilege anova ndiye womudare rangu ratoshanda naye. Dambudziko rakabva rasvika sezvo anga iro area rinoti takapanana matunhu nematunhu sezvo musha unenge wakakura. Kuti iye ange wachitariswa dunhu iroro kuti angazise usiso rimwe chete panzvimbo dzese. Aona dambudziko iro rauya akaona zvichokwadi kuti mwana akanga ashaya. Ashaya iye akanga ane rufu rwaimhanyirawo. Akaenda kunoratidza paifanira kunge pachichengetwa mwana semutemo wedu kuti mwana anoendeswa kunzvimbo ine unyoro. Mwana akaendeswa zvichokwadi kunzvimbo iyoyo. Akaradzikwa nguva yakakodzera sezvo mutemo watakapiwa namambo kuti hakuna mwana anoradzikwa usiku kana zuva richinyura. Mwana akaradzikwa zuva riripo kuma 4:30 to 5 ndopakaradzikwa mwana. Ndakazoona chaachikadziko mapurisa akuya kumba akundibvunza kuti ko makaviga sei mwana chirema chisina matsanga noshoko rematangira arikauya. Ndati kwete zvakaitika kupi ndakutoshamisikawo. Kabvazi aiwa zvakaitika kusena. Ndati kwete ini nhau yandinoziva ndinoziva kuti pane mwana airwara akatoshaya aiva nemapepa ese akakodzera kuti mwana achengetwe. Kabvanzi sisu ikatitsvagei Privilege akatsvagwa nemapurisa. Privilege akataurawo sechiitiko zvachanga zvaitikawo nezvazvo. Atsvagwa Privilege, mapurisa. Ndakamirira mapurisa kuti azouya kwandiri vazotaura kuti Privilege vazotaura sei. Ndakaedza kufonera mapurisa havana mhinduro yandakazowana mapurisa achindilayira. Ndakazoona kwakuya Samoni chinditi kune mwana akavigwa usiku. Ndakatokahadzikawo ndakamanya kuno ndichiti ko zvakaitika kupi ndakutoshamisikawo. Ndo maziro andeta nyaya. Privilege. Kwesitana Mgurwa zvakaitika mwana azovigwa usiku. Tenda. Pamusoro idare. Inini vakauya kuma past 3. Vanetwani? Clara Kasere. Clara Kasere ndiye akauya. Nambaba wamwana. Baba wamwana anonzani? Vari kupi? Anzi Nyashani? Mapofu. Nyasha Mapofu. Ndo vakauya rini? Musi wa 3. Vauya musi wa 3 ndo pavaita. Vasvika amba vakatosvika ndisipo. Ndobva ndangoya nguva diki. Ndobva ndavatumira kumba kwasiku sezvo ndaida kubuda. Ndaida kuenda kunhamo. Ndavatumira kumba kwaSabhuku. Ndavatumira kumba kwaSabhuku.
ndobva vadzoka vachiti sabhukuta vashaya. Ndopa ndakabvunza ndakati nyaya yakamira sei, ndopa tiri nemwana mumba ashaya, sezvo tichiziva kuti mwana munomusha. Ndakangoenda zvechokwadi ndakanovaratidza nzvimbo, ndichibva ndadzoka kumba, ndichibva ndamhanya kuenda kunhamo, vachibva vazosara vachiita basa ravakaita. Saka basa rakaitwa muripo kana kuti musipo? Ndanga ndatobuda ndatenda. Manga musisipo? Ndanga ndisisipo ino. Sabhuku pakachengetwa mwana makanga muripo kana musipo? Kwete ndanga ndisipo, asi mwana mai. Right. Amai amwana omusha menyu? Yeah. Ko baba vacho? Baba vacho ndibasema. Ngati baba vacho muno mwana omusha menyu here? Baba vacho akasema. Asi omusha menyu. Mrudzi womwana ndiani? Ndiwo baba. Ndiwa baba. Amai asi mwana wenyu penyu? Se mwana akanga ari kwagukwe. Isu shoko ratinaro ndekuti baba ndokwamuroni. I'm sorry. Baba vemwana vakandifonera musi wa20 October. Ndobva vanditi tanesana nemudzimai, asi vangomuka vakabuda. Ndobva ndatombovati munogona kuvamirira pamwe kune kwavanenge vaendawo semunhu mukadzi. Ndobva vati regai ndimbomira ndione. Ndobva vati ndaifona nhamba dzemudzimai, vati nhamba dzavo dzese amai vanoziva kuva nemalaini 3, asi pamalaini avangavanawo ese angatinzi hasi kuita. Saka vaedza kutsvaga mukadzi vakamushaya. Vamushaya ndobva vazondifonera zvekuma7 manheru. Handina kuona amai vemwana havana kuuya. Ndobva ndati zvikanzi kuna here mumwe munhu wechikuru kuti angandibatsire kuti asare nemwana, ndione kuti ndoteera sei kuna amai vemwana wacho, ndione kuti kumusha kwavo vasvika here. Ndobva ndati aine kuno handina munhu wandinoziva kuti ndingati angakwanise kuita sei kukubatsirai. Ndobva vati madzimai ndachikumbirawo mumbonditarisirawo mwana ndione kuti ndodii. Saka pavakandidaro ndobva ndavati ini ndandichikumbira kuti mwana togona kuuya kuzomutora, but chakakosha ndechekuti hama dzenyu dzizive kuti mwana iwo ungorani iwewe panyaya. Inini ndinonamata nababa vemwana, tinozivana tinonamata tese. Mune ukama? Ayo, hatina ukama. Saka sei wakasarudza kuuya uzotaura nhamo dzavo dzemwana kwauriwo? Handisiwi ipapo, handisiwi. Iwo hauna kuzvibvunza wega kuti kosei ndiri kupiwa nhau yemwana uyu ini ndisina ukama nawo? Aiwa, kuzvibvunza ndakazvibvunza hangu, asi panguva yachona yavakataura ndakatofungawo kuti sekuti vaende vanotsvaga mukadzi wavo adzoke auya achinge chivana. Saka ndakaenda, vakandifonera kuma7, ndobva ndaenda kumba kwacho. Ndakasvika kumba kwacho ndikaona kune vamwe vanoja navo. Kuma7 dzenguva dzemanheru. Ndakaona kune mukadzi avanogara naye ipapo anolodya pamwe chete naye, ndiwo ndakaona, nevamwe baba vanolodya futi pamba ipapo. Ndobva vandati chiko chanetsa kuti amai nati vazongodzwa muka vasikonasi. Zvikanzi isu hatina chatiri kuziva. Ndikati hapana chavambokutaura here kuti pane zvindiwanetsa. Zvikanzi hapana. Ndobva tatakura mwana, ndobva tauya naye kumba kwedu. Tauya kuuya ndakavati inini munofanirwa kuudza hama dzenyu kuti ndozvaitika. Ndobva vatoti ndandichitaura nehanzvadzi yangu masikati ese aya. Handatoti tauya naye mumuudze kuti ndine mwana. Ndobva ndavati inini hama dzangu munofanirwa kudziudza. Iwo wakatora mwana uyu uchiti uite chii naye? Ndaiti mwana vakuida munhu wekuti asanokuchengeta mwana wavo vachiteera mudzimai. Iwewe ndowakasimuka kubva kwako ndobva waenda kumba kwauyu nyasha uyu mavhovhu handizvo? Vakatondifonera mwana anga akaremara, saka vaiti handisi kukwanisa kuita sekumutakura. Patakatouya nemota, mwana aita sei? Iwewe ndowakasimuka kuenda kumba kwako? Chokwadi. Munhu wausina ukama naye ariwo kuchechi, ndobva waona dambudziko ririko, ndobva wati ndipei mwana ndiendi naye, nekuti adzimai vako havapo vafuma vasipo pamba, ndizvo? Ndizvo here? Ndizvo. Iwewe chikonzero chako chokutora mwana asiri wako iwewe chacheya, apa mai vacho vasiri kuzivikanwa kwavaenda. Makarorwa ramai? Hazvina. Hamuna?
watora mwana iwe chii chakazoitika? Ndatora mwana ndakagara naye kumba. Mwana ndichigara naye baba wake aifona kusvika vazonditi ndaita sei amai natifoni vakubatika pafoni. Waigara naye kumusha kupi? Kumba kwedu kupi? Kwagukwe. Uyu Nyasha anogara kupi? Kwamurove. Wakatora mwana kwamurove uku wobva wagara naye kwagukwe uku. Taura tinzwa. Ndobva ndagara naye musi wakatanga kuratidza kuti mwiri yake haisi kuita zvakanaka aichema. Ndobva ndatoataura ndikati nhasi ari kuchema plus ari kupisa mwiri. Ndobva ati regai ndiuye ndione kuti ndoita sei kuti mwana aende kuchipatara. Saka ati regai ndione kuti ndinodii, anga ari manheru emuswesandi. Ndobva ndatombomufonera kuti manheru ndikati mwana weyu handisi kuzviona zvakanaka. Ndobva ndarara makuseni, ndichimuka makuseni ndabva ndanoudza landlord vangu vandaigara navo, mama uya muone mwana uya nhasi handisi kuzvinzwisa zvaari kuita. Abva vauya ndobva vamuona vati fonera baba vemwana vanaumira zvakanaka. Ndobva ndatraya kuvafonera. Panguva iyoyo namba dzavo dzanga dzichiramba dzairamba dzaramba namba dzidze. Ndafonera tete vemwana mandavafonera, makadii tete vanati ndandichikumbira kuti muuye kuno. Zvandakatovaita ndandichikumbira kuti mutosvika kuno. Mwana zvaari nhasi hazvisi kuita. Zvikanzi madii kuenda naye kuchipatara. Ndikati itoitai kuti muuye kozi kuti ndimutakure handina kana sendi randinaro izvezvi. Asi dei mauya maita sei maona. Tete vemwana ndobva vati ine ndakataurwa rafu nababa wake vakandituka. Saka inini handikwanisa kupinda munyaya dzake Nyasha. Saka mheno ikoko plus ndatobudawo ndatoenda kubasa. Ndobva ndafonera shamwari yangu vandati uye muone mwana, baba vauya. Vandafonera kuti chimwe shamwari yangu ndati uye muone, baba vauya ndobva ndobva ndafonera baba vekumba kwavaigara. Uchifonera shamwari dzese idzi, pashamwari dzese dzawaifonera apa panga pasina munhu ane ukama nemwana? Munhu anga ane ukama nemwana nditete ndova ndakatanga kutofonera. Ndati pane vanhu vese waifonera vacho, iwewe chekutanga hauna ukama nemwana. Mwana ari kurwara ari mumaoko mako, hauna ukama naye, hauna ukama naamai vake. Mwana arwara ndobva wakutsvaga madzisavhire ekufonera, nekuti tete vemwana varamba wakutsvaga masavhire ekufonera kuti uyaimone zviri kuita mwana. Ndizvo? Ndizvo here? Ngatifambei. Ndobva ndafonera baba vekumba kwavaigara ikoko, vakabva vatouya vakatosvika nemakadhi ake anorapana kuchipatara. Vachisvika mwana ndobva atoshaya. Pakashaya mwana ndopakatanga ndambazaba kwazvokuita. Ndobva vakuvafonera kusvika baba vacho vazouya. Baba vekumba kwavanogara ani? Baba vekumba kunogara Nyasha? Ari mutorwa zvakare kumwana? Vese muri kuuya muchisangana vatorwa pamwana asiri wenyu? Ndobva zvadii? Mwana akashaya. Nguvai? Kuma7 kuseni. Kubva ipapo ndobva zvadii? Tabva tanzi tiende tinoudza sabhuku. Takambomirira tichiti baba vemwana vaite vasvike. Baba vemwana pavakasvika ndobva taenda. Ndipo takanzi tiende kwaMuringai. Patasvika ndobva taenda kumba kwavanga vatiende kuna sekuru. Vatasvika kwasabhuku ndobva tawana usiku. Vatadzoka ndobva taenda kweava ndobva takasvika. Ndobva vazotaura nababa vemwana, mwana ndobva azoenda kumba. Mwana anga ane makore mangani? Ane 4 years. Saiwo sabhuku ndiyo kuti hanzi akanovigwa kunzvimbo dzinovigwa vana vadiki. 4 years mwana mudiki. Nzvimbo yaakaenda kunoradzikwa inini sezvinhu zvakaitika ndisipo. Nzvimbo inoradzikwa vana vadiki. Kuti ndizive kuti mwana wati ndakangodzi mwana mudiki, kuti ndizive kuti mwana ane mazino here, mwana asina mazino here, handizive changani. But 4 years? 4 years anofanira kunge achienda kumwana. Saka akavigirwa kupi? Akavigirwa kunzvimbo atingangoti Mubani. Ndiyedza kutaura isu ringe rakanaka. Saka mwana uyu ashaika, makazivisa ani akazotaura kuti mwana uyu ashaika? Makazivisa sabhuku chete? Mutemo unoti chii kana munhu ashaikira mumba? Mutemo kana munhu ashaikira mumba anoenda kumapurisa. Mapurisa akaziviswa here? Pamusoro chingava pavakasvika kumba ndakabvunza zvese izvozvo kuti mauya kunoku
zvinhu zvenyu zvese masifambisa zvakanaka vakati kuongo kana munhu ashayika mumba iwewe gukwe taura kuti chinoita bvunzwa namamba unopindura kuti mafundisi akaziviswa here vachinditsanangura vakati hongu tavazivisa asi akaziviswa here angada mazoto hongu kana kwete zvikuratidza kuti maziva andakazoita kumashure vanga vasiya anoziviswa mapurisa ndisonzwawo kumashure mutemo unoti changamire kana munhu ashayikira mumba unoenda kana waenda kupolisi zvodii mofambira mapepa taura process yacho yese kusvika panovigwa munhu mofambira mapepa mozoenda kwasapu mopiwa zvinhu mapepa amunofambira ndeapi ekuti mwana airwara sei uyezve munhu afa sei zvinoitwa kunoichifambira kupa noenda kupolisi saka polisi ndiyo inogadzira mapepa ekutaura kuti munhu afa nei noenda kuchipatara munhu anocertifya kuti munhu afa ndiani ndidokta saka dhokta akavaipera ipapo ndinganyepe changamira ndachandinisa saka akacertifya kuti munhu afa ndiani ipapo ndingatobvunza kwaivo ndivangatodaira sezvoku ndakabvunza kuti zvese zvakafamba zvakanaka izvo zvomai kwatino kuti kuya tiri isisu ndokupedzisira vakati si zvakanaka iwewe chii chaunoona iwewe sasamusha kuti process inotarisirwa nemitemo yaiitwa munhu auya achikuudza zvenhamo chii chaunokumbira iwewe kumbira mapepa mapepa akaita sei ebheria wakapiwa ndisati ndina kumbaona saka wakavapa sei pekunoviga usina kupiwa burial order ndina chandakaona wakavapa sei wakavapa sei pasina burial order akauya kwauri achikumbira guva iwo ndiani ndimai ava nemwana nemurume wavo nemurume wavo amai ava vati havana murume ka baba wemwana vati havana murume saka baba vemwana ndiye amurume wavo ndikuti baba vemwana wacho havaichengeta naivo ava ndo vakauya kwandisa wati vakauya nemurume wavo kutaurika ndichovaziva vanhu vavo vese kuti munhu atotoziva saka iwo handiti iwe uri samusha here saka unotambira vanhu usingazivi sei iwewo musha mavo ndinoziva mai ava murume wavo wacho kuti murume wacho mudzi wemwana indakasingatoziva iwe amai ava unovaziva vauya nemunhu mwana haumuzivi baba vemwana hauvazivi munhu afa nababa vake hauvazivi uye uchitambira utobvuma ubva wapamwekuika mai ndinovaziva mwana anga ari wavero mwana anga asiri wavo saka amai vari kupinda papi pamwana uya handina kutozviziva kuti mwana uya asi wavo saka amai ava vana vavo hauvazivi ndakatobvunza kuti vana vashaya mwana wenyeri vakatonditi mwana wavo ndakabvunzwa mukataura ndikati baba vomwana vari kupi ndo zvamakadayira muchiti mwana wangu makadayira muchiti chii vakandibvunza kuti mwana wenyeri kuti mwana ndanga ndichimuchengeta asi ndandakatomira baba vake vabokozi vakatoti kubva makuseni ndizvo zvawakauzwa here izvo kwete kuti ndizosvika kutovapa inini nzvimbo vakanga vati mwana wangu emama emimi mudzichiwadi murume uyu akangomuchengetesai mwana kana kuti boyfriend haisi boyfriend aitotsvaga munhu anomuchengetera mwana saka imimi mvamangoti mamuri pabasa here kana kuti ndakati pabasa aitobhadhara aifanira kutondibhadhara dei zvachinza zvinhu zvakafamba zvakanaka but handina hangu chandakabhadharwa handina mari akatoti nditsvagirei munhu anokwanisa kundichengeterawo mwana haisi boyfriend yangu zveshuwa kana dai ari kana asiri asi isusu chatinotarisa ndechekuti pakuvigwa kwemwana tinotarisa kuti baba acho varipo here amai vacho varipo here chokwadi handiti muri kunzwa zvino kana tisiri kunzwa zvaamai vacho manje tinoita nechokwadi chekuti mimi makanoswonyeka mafambira guva isingafambira dzenya kufambira guva remwana asiri wako simba racho wakakona zvimwe zvacho zvaita baba vemwana wacho varipo nekuti inini
munhu akanditambidza baba vemwana uyo vari kupa kuti baba vemwana havana kutouya kudai. baba vemwana ndakavafondera ndichivazivisa zvidare ndofunga pane 6 days ago vakanditi hongu ndinouya pandazovafondera ndichivazivisa futi marimwe zuva vakanditi ndinotokumbirawo nhamba dzamama ndakati ndina ndikwanisa kundipe nhamba dzamama asi ndakuzivisa kuti dare riri kumusesandi nenguva dza8 o'clock kwamai vemwana amai vemwana kutotara mwani kutoite zvindeitoti ndondovakavaya sini mwana wangu amai vemwana vari amai vemwana vari kugweru vari kupi kugweru vanisiri kucho. saka madhuku machena aya amunosunga mumusoro aya anenge achifanira kureveya muchiita mahombo akadai so. Zvine munhu anonamata mukatizvo ndida here pane kunamata here apo kuchechi kwenyu ndo zvamunodzidzisana saka izvi zvaukaite zvakabva kupizvo inini ndakatongobatsirawo ende handina kutombofunga kuti nyaya idzi dzichasvika ikoko. Inini ndaitofunga kuti munhu sinzi atsvaga pekuti asiye mwana vana vakasiyiwa vari 2 atsvaga pekuti asiye mwana achamhanya kunotsvaga mukadzi wake. hongu wako wagona waita rudo kuba akashaya simba rekuzofamba kusvika mwana avigwa kwawana kupi. unoziva kana wanga uchibatsira zvechokwadi mwana kana ashaya unozvibvisa munyaya kuzvibvisa kwaunoita munyaya unodedza mapurisa kuti mapurisa yamuone zvaitika pano baba vemwana havasi kubatika handiti mapurisa nyaya iyi ndaisa mumaoko menyu inini ndandichiita basa rekudai ndo paperera rangu basa pano wobva wabuda munyaya handizve mapurisa ndo vachaziva kuti vachaitei kuti vawane baba vemwana iwe chako wako anongezera kuti baba vemwana vanogara apa mapurisa ndootsvaga baba vemwana basa rese roitwa mochari iripo yehurumende inochengeta mutumbi iwoyo kusvikira varidzi venyaya vawanika handizvere saka chakaita imi kuti mwana ashaya kuseni maakumhanyisana kuti munoviga mwana wechi hapana burial order hapana chiremba hapana mapurisa chii chazokupa simba iwewe kuti umhanye kunoviga mwana asiri wako warowa neipi simba racho kana makaviga munhu mupini kutora mwana baba wacho kuti mwatora mwana uyu mumonye umuurayi hazvirambike pakadai hazvirambike handi mwana akafadza anoita postmortem chirembo osaira mwana afa nechakati makusvichienda turu mapurisa ozonyorerwa burial order mwana uyu asi iwo wakakwanisa kumhanya kuna mwana sabo kuti tivige pange paine foul play iripo. mapurisa akauya akasvika papi nenyaya iyi mapurisa akandifonera sezvo ndandaenda kunhamo vakati ndokumbira kutotsanangura kuti zvakafamba sei ndikati vandavatsanangura mafambiro azvakaita zvese kuti kana pane zvimwe zvingatii chichazoda chadzoka futi kwavo ndomaviro azvakasika amai vemwana vanoziva pakavigwa mwana wavo ipapo ndinganyika ndiri kungozokuti amai vemwana vakauya asi handina kuona vakauya papanhamo here kana pai vakauya zuva rakavigwa mwana iroro manheru acho vakatouya asi handisi kuziva kuti vakanyoratidzwa here kana kuti vakazodii handina kuonana navo. handiti iwo ndowakamanyidzana ndowakagara kasamai vemwana aiwa baba vacho ndovakaruka ndati iwewe ndowakagara samai vemwana iwe wakaramba uri apa uchidei iwewe waidei apa kana mwana asiri wako kana kuti kuya kwakaita amai musina kuvaona michicha kwaya mwana mei havaifanira kunge vachikuonera vachibvunza nemwana akazorwara sei achiita semuchikurukura pavakauya makatadza kuonana chicha kwaya mwana mei aiwa vaifanira kundiona but ini handina matsvagiro andaikwanisa kuvaita handiwataura kuti vakauya ukavaonera handina kuvaona tati amai vemwana vakauya asi handina kuita se kana vakauya wakazisasirwa ndaitotaura nababa vacho pafoni vakandiudza kuti amai vemwana vauya. chinoshamisa kuti iwo uri munhukadzi mwana uyu ana amai vake
asi uri kuramba uchiita shungu yekuda kutaura nababa vacho, hausi kuita shungu yekuda kutsvaga mai vacho. Kuna baba vacho uri kudei, wakuramba kutaura nababa vacho. Namai vacho munozivana, namai vemwana. Saka tiri kutadzisa kuti utaure namai vemwana chii, uchida kuramba uchidzokera kuna baba. Handina namba dzavo. Asi baba vacho atonomba. Handina kutombodzikumbirei, namba dzandakakumbirai namba dzavo because ndakavati chakakukoshera apa chii iwewe? Mwana uyu hana amai vake, mwana ashaika. Zvipi zvakakosha kwauri iwewe zvinofanira kutanga zvaitwa? achinge ari mwana wenyu afa inini guva rake mumwe tari kuratidzwa zvinokusununguira here avigwa usiku? aiwa zvinhu zvinoratidza. Ndabvunza mubvunzo usina kudaiwa. Ndati chii chakakukoshera iwewe? Mwana ashaika ari mumaoko mako iwewe. Amai vacho unovaziva, havasiziva kuti mwana wavo arwara ashaika. Iwewe semunhukadzi, chii chakakukoshera chaunofanira kuita? Kuzivisa mai vake. Saka iwe apa wakadiya? Ini ndaifunga kuti vari kungotaura vesina baba vacho. Zvinhu zvako zvese unongoti ndaifunga. Kubva kwokutanga chaiko, murume uyu ane hanzvadzi yake. Chikonzero hanzvadzi yake akaramba kutora muzukuru wake. Iwe ukaita simba rokutora mwana. Wakaona kuti urwere hwakura. Chakakutadzisa chii kudzokera kumba kwavo watora mwana wako? Ndaitaura pese pekurwara kwemwana hapana kutaura. Hapana chandisina kutotaura. Wakagara naye kwamazuva mangani? 9 days. 9 wati mwana akashaya rini? Ndoti mwana akamusa 20 November. Mwana akamusa 21 October. Akashaya musi wa 3. Saka dzakapfuura 9. Dzakapfuura. Akaita mazuva mangani achirwara mwana? Musi wakangotanga kuchema nekupisa miri, akatanga kuchema zvesanti. Mandi yachinosina. Kana munhu arwara chii chinoitika? Anoendeswa kuchipatara. Wakamuendesa? Handina kuendesa mwana kuchipatara, ndakatomira kuti ndipiwe mari kuti ndiwane kufamba naye. Mwana anga aitonetsa kutakura, ngasingagona, anga akakura musoro. Chandaingokwanisa kumupawo mapirisi ake ananga ndinawo panguva iyoyo, asi kutotaura kuti mwana ari kurwara ndaitotaura. Ende chandakatotaura ndechekutoti uyai kuno muone kuti muita sei nenyaya yemwana. But baba wacho ndo asina kurudza kusvika panguva yandakati vaita sei, ndakavati vauye. Tete vake ndikatovaudza, tete mwana ari kurwara. Handina kana rubatsiro rwandakawana kuna tete kubvira pandakatotora mwana, ndakati fonderai hama yenyu. Inini chaiye ndikatobata foni yangu ndikatofona. Ndini mai vapiwa mwana nababa anati, vakati ndandisi kuda kupinda mukati menyaya dzanyasha. Ndikumbira kumbobuda panze zvishoma. Mesa. Sabu utagarira? Sabu. Simuka iwe Bhukwe. Simuka nemhuri yako muende kumapurisa wese ripoti. Number 1, munhu akafira mumusha mako. Asi mwana womusha mako. Chechipiri, munhu paakafa, mapurisa haana kuziviswa. Chechitatu, death yemwana uyu haina kusetifaiwa nachiremba sezvinotaurwa nemutemo. Chechina, burial order haina kutorwa kuti munhu avigwe zvinoteerwa nemutemo. Iwewe nyaya iyi wakatozongoita yekutonzwa kunzi munhu avigwa mumusha mako. Saka iwe unoda kuti zvese zvinotaurwa nemutemo ngazviitwe kuti mangwana inini sabhuku ndisazobatwa nemhosva. Akachengeta mwana akamuviga ndivava mai ake. Ndovanoziva kuna baba vemwana, ndovanoziva kuna mai vemwana. Isa ripoti izvozvi. Wotudza kuti zvafamba sei kumapurisa kwacho. Enda nawo. Enda nemukomana. Andozwisisa kupotera kuti ndazvinzi. ndokumira ndichingonzwa kuti kurikuita zvitaurwa. Kana pane maukanda kupedza munotibatsira. Mbodzikuratidza. Chekutanga pane mwana akafira mumusha zvisina kuziviswa. Chechipiri mwana akabikwa zvisiri pamutemo wenyika yedu kuti mwana mapurisa musakuudzwa. Purisa haana kuziviswa, zvakare haana kuenda kuchipatara, zvakare zvese ndikuzvisa.
vabereki vake vasipo, baba namai vake vasipo pavakavigwa mwanei. Mukadzi yakanyepera kuna ndiani musekretari wenyika? Antu amutedzerwa. Amutedzeri wenyu akamunyepera kuti ndini mai mwana. Andomataura aita. Zvakachitodza. Chakati ndiye mai mwana asi asiri mai. Criminal offense. Hongu pane tsika dziripo dzakavhiringwa pasi. Patsika muri kupachiza muri kubva mati imimiti makaviga mwana kuma between 4 and 5. Handiti tsika yekuviga munhu amai vake vasipo, of course imhosva kuna mama. Asi idzi dziri criminal dzinoda kutanga dzaitwa idzi. Baba vemwana vari kudiwa apa vatsanangurira kuti chii chakaitika. Amai havatsanangurira mapurisa kuti chii chakaitika. Simba rekuti vaite zvese zvawakaita zvawakariwanepi. Bozi isusu sami totofunga pamwe mwana wayo akamonyiwa nekuti waona kuti mwana wayo akaremara haasi kukura vakati regai timonyafe. Saka zviri nani mapurisa ndo vazive vanyore pasi, kana vachivaregerera voregerera vari mapurisa iri state yaregerera munhu asi vaziva kuti ndo zvakaitika. Nokuti mutemo wenyika unoti pese pafa munhu panofanira kuva nerekodhi yekuti munhu azvarwa kuita rekodhi yekuti munhu afa. Saka kana paine rekodhi yekuti munhu azvarwa munhu acharamba ariwo musystem kwa acharamba ari machinzi mupenyu nekuti death yacho was not registered. Then iwewe ndione musha uri kuvigwa vanhu apa. Vanhu vemusha mako ngavazive kuti izvi hazvitenderwe izvi obva vaziva, nekuti mukada kupota muchitora nyaya muchitsvairira pasi muchingoti ngativigei hausisiri musha. Musha ngauzive kuti mutemo unoti unofanira kuteedzerwa sezvauri. Handei uchite sezvandareva Zvinzongorora. mazvita. Wangutauya mkuru. Taizopiwa mutombo. Handina inspector wazinoitwa sei? Zvanzi tiye kuno pamutongo. Wazoite wazinofanira kuti mamba anofanira kuita sei? Hapana kuti ripisa. Saka uda uripei naye wenyari ndanzani gugwe iwewe ndiwo uri kuitisa vanhu usikanzwa ava vari kusiya vachiita zvavanoda. Guva rinocherwa mushama mambo mutemo usina kuteedzerwa. Pakakanganiswa mukuru. Asi kana machera guva mushama redzi musina kupiwa mvumo munoita sei? Dai rewo Uripo mukuru wake. uchiripa chii? Musadzatenga. Ndatunoripa nechii? Nezvinodiwa namukuru wake. Wanzivo sasa muri kupiwa mukana wekuti mutaure zvakukwanisa kuripa kuna amuda kuripa ine zvakadzvaka ndokana mapiwa tifambe tiende. Tinofanira kutovavarira mukuru wake kana kutsvaka mbudzi. Chera guva mushama redzi usina mvumo imombe. Kuchema mukuru wake semwana wenyu. Kana ndakurerusira ndokuita mbudzi nhatu. Mama musanditarise imimi. Mune musikanzwa wenyu munochengeta mwana wechikomba munomuviga kuti zvadii kwacho. Unoripa mbudzi nhatu. Unopiwa mbudzi dzacho nevanhu ivava kuita musikanzwa mushama wavo. Ndatenda. Dai ndada kukuomesera uenda imubvisa mukomiti mako. Vanhu vemukomiti mako hapana anopa decision yekucherwa kweivhu kunze kwako. Munhu ari pamutemo chete ndiwe. Vamwe vese ava hapana anopa decision yekucherwa kweivhu kana usipo. Ndatenda. Kana ivhu rangu racherwa zvandirwadza iwewe ndowandobvunza nekuti ndiwe ziso ramambo. Ava vese ava vasi ziso ramambo. Izvozvi ndikatomuti ngaabve zvatopera. Ndonongomutona ngaabve mukomiti imomo zvatopera. Asi iwewe pakukubvisa pane masteps andotora kuti ndikubvisa. Handingokubvisa neizwi. Ndotokubvisa nemasteps anechitotora. Kuti nhasi unoda kususpenda ndichadai kusvika ndakusunga. Asi uyo handimusunge. Iwewe ndowandosunga. Dzinouya iri nhumbu dzidzi. Ndoda iri mari. Mbudzi yamambo inoita $60. Mbudzi nhatu toita zve$180. Tongovavarira mukuru wake kuuya kupera kwemwedzi kubva parizvizvi. Ive musikanzwa ivava ndo vanokupa izvozvo. Ivava ive musikanzwa. Tanga ava mai ava
nechikomba chavo chiri kuvamurovewo ndo vanokupa zvinhu izvozvo. Handisi kuda uripo Jehovha muhomwe mako iwo. Ivava ndo vanokupa nemusikanzwa. Usambofurirwa wachiudzwa nhema chikomba chavo. Ndoti ndo vanokupa zvinhu izvozvo. Ukatora muhomwe mako toburana. Handisi kuda mbudzi yemuhomwe mako. Piwa kune vanhu vemusikanzwa. Moreover, nyaya haina kuchipaka. Amai vemwana uyu vakauya vachichema nhasi unoka. Taura zvataurwa nababa vomwana iwe. Meseji yawataura. Baba vemwana ndakavafonera musi wakaisabhuku vachindiudza kuti vakatimasamwa. Ndakavafonera ndikati mukudiwa kwamama. Nyaya yemwana yandizokudai kwamama. Ndokubva vanditi ubude munyaya yemwana wangu. Uri kurwadziwa pachii pamusoro penyaya yemwana wangu. Siyana ini nasabhuku tipedzerana. Ndokandanyarara kubva ipapo handina. Agare haasi mwana womusha mako. Ndiye anokupa mbudzi mbiri iyeyo, anokupa imwe chete. Usasika ihwohwo kuchengeta mwana wechikomba ihwohwo ndo waanowaripira. Zvino uchataura naye sei atibuda munyaya yemwana. Munhu mutorwa mweya kubuda kuenda wakamubata mumaoko mako. Uri kudii mweya womutorwa? Ko nhasi uno ukasara mumba mako mama akupengwewo. Munomboziva mhepo dzamunotora. Nhasi uno mumba mako mukatanga vana vako vakatanga kupengewo toti zvabvepi. Mweya uyu uchabuda sei mumba umu? Mweya womwana uyu wakapararirawo. Saka kana mumba mama yamakuita mashiripiti toti chi? Nani? Oh. Musauye kwandiri. Zvaunona muchizviita zvinhu zvinenge zvakachipa chaizvo. Amai vemwana vakagara vakapeta maoko vari kuti mwana wangu akafa ndizvozvo. Amai vemwana vachirwadziwa kuti amai vemwana ikoko ndo kunokusimudzira imhepo ikoko. Mwana wangu wandakatakura 9 months nyangwe akanga aremara hake. Ngotadza modudzo kuti mwana wenyu afa. Ndigare kumakumbo kumwana wangu. Ndapedza. Andikupera mwedzi waDecember. Apa iye arumhanyira kudaira zivi ndiye arikufana kuri. Pay date end of December. Inondoona vanhu vako by end of December mbudzi dzangu dzadziwe. Ndodzida kubva kwauri iwewe sabhuku.